changani ndakwiro dare Perpetua Gondo auya atori mudziyo yasisi vake vakatiza vakaenda South Africa vakasiya mwana nemusha wavo usina muchengeti. Ndatenda. Zvekutaura bamukuru vangu ndikuona kunge ndikupokana nazvo nekuti sisi vangu vakatorwa nehanzvadzi yavo kuti vaende kuSouth Africa vashandire vanhu. Mushure mekunge bamukuru vangu vasingachengete mwana, sisi vangu ndobva vati kuna bamukuru, tiri kufa nenzara kuno, matitiite sei? Zvikanzi vautsvagira basa kakawanda, wakaramba kushanda, hapana inofurira irere. Sisi vangu vabvaudza tete hanzvadzi vakati alright tinishanda plan. Saka zvimwe zvavakazotaurira nangu handaita sei handira kuzvinzwa. Pakuzonzi vakatiza musha ndikupokana nazvo futi nekuti ndakaenda kumba kwasisi vangu vachimweta huswa vachindibatsira kumweta huswa hwekicheni. Rwendo rwavo rwekuSouth Africa nabamukuru natete vangu vatotaurana kudhara. Saka sisi vangu inini vakazofonera bamukuru vachiti zvoni vana ndandafunga kundisira amai. Mushure mekunge vakambofona mashure kuti uchaita sei panyaya yevana. Sisi vangu vakati handisati ndaziva. Saka sisi vangu vakazofonera bamukuru ndiripo chinzoni ndazofunga kuti vana ndivasira amai. Bamukuru vakapindura kuti vana usira amai wataura naamai here? Zvikana sisi vangu kwete handisati ndataura naamai. Zvikana chitaura naamai, amai kana wabvuma uzondiudza kuti amai vachikudii. Zvikanzi nasisi vangu alright. Ini chibva ndasindwa ndaradzorwa kumba kwangu. Pandakazodzokera futi ndabva ndavabvunza kuti makasara naamai vakati kudii. Zvikanzi amai vakabvuma. Bamukuru makavaudza here? Zvikanzi bamukuru hongu ndakaita sei? Ndakavatsanangurira. Bamukuru vakabvunza futi vakati saka pamba uchaita sei? Zvikana sisi vangu ndikufunga kuti pasare munhu anochengeta mukicheni chete, dzimwe ndoita sei ndovhara. Zvikanzi aiwa ita kuti paute mumwe mukadzi munhu achagara pamba anogona aine vana. Saka vana ava vanenge vacharara mudining. Saka mukadzi uyu achagara ipapo kana ane mhuri. Nasisi vangu bamukuru nasisi vachitaurira vati tupa foni. Zvikanzi nabamukuru aiwa munhu anosara pamba zvitoti agare mukicheni chete muchenje plus anogona aine vana. Saka vana vanorara mudining amai vachirara zvavo mukicheni dzimba dzichichengeteka. Sisi vangu vakati aiwa munhu wanga achida kuti auye pamba ane mwana wani mudiki. Zvikanzi zvoni vhale kureva mwana musikana kana abva kubasa ndianopota achiashikira mudining. Bamukuru vakati aiwa ngaashandise dining nekicheni. Saka zvava kutaura kuti vakatiza musha izvinopokana nazvo changamiri. Musere changamiri. Tofunga maaudio acho ndinawo pano. Chakaitika ndechekuda izvi. Zveshuwa mudzimai muna Mei akataura ishu yekuti ada kuenda kuSouth Africa. Ini ndikamurambira ndikati hazvikwanisike kuenda kuSouth Africa bhozi mumakomo abereki vako. Zvakaipa here kuti uende kuTrojan kuna baba? Unoseka authority kuna baba because inini handina chekuita kwauri because dare makaburitswa iyo nyaya yekuti mimi muri makomo abereki venyu asi mukugara kwazvomuya. Ava nokuona kuti mashoko andavataurira akaoma vakasarudza kuenda zvisina kuoneka. Havana vakaoneka nababa vangu havana kuonekwa. Baba vacho vavo vacho vari kuTrojan chaivo havana kuonekwa. Inini wacho chai handina kuonekwa. Ndakazoita zvokutoudzwa nomuzukuru kunzi ko vakadzi vako vava kuSouth Africa. Conversation yacho tofunga ndinaye ndaita munhu muzukuru wangu akatanga kutaura naye anonzi Pure. Ndikati handisi kuzviziva ndikanzi vatomuDurban izvozvizvi vari kuSouth Africa. Izvozvizvi kumba hakuna kana munhu akasiyiwa. Mwana akasiyirwa stepmother yangu murwere. Kumuka chake kunotokutadza kuti wamuka wauye kuno ndosati watadza kuti wauye kuno kudare kuno. Mwana asi kuenda kuchikoro zvakanaka. Ko stepmother wangu ari kurwara ndo ari kugara nemwana wangu. Handina kuvapa authority kuenda kuSouth Africa. Ndiri kuti inini zvakazonga dambudziko kuSouth Africa ina handizvikwanise ngauya atori property yasisi vava because vakaenda vasina kuoneka. Metsai Godo. Hongu. Achichengeta vana. Hongu. Sokuti afira mukova, sokuti afira pai, izvo zvazvinoina newe. Sokuti ndo zvakawirirana nemudariro wakakwira iwewe. Chinzi mukadzi uyu akugara pamusha. Sokuti kana akaita dambudziko ripi neripi, vabereki vake vanofanira kunge ndo vachazopesa matambudziko. Asisirizvo. Ndarike tichipatsanura changamiri. Kana imimi muchiti iye ari kumusha kwazvomuya vari mumusha medu. Tikutaura tiri muno kudare kuti kana iye ari mazvomuya ari mumusha medu ari makomo abereki vake.
mukazi akanzi afa anonzi akafira kupi kwazvomuya asari baba pake kuri kwazvomuya saka makawirirana mudani kuti mudzimai uyu achachengeta vana ari mumusha mazvomuya saka ari kuchengeta vana ari kuSouth Africa here tatakateerera munin'ina wacho azitsanangura munin'ina ari kuti pamba imba zvidikwe imba dzinoshandirwa ndibatisise ipapo imba kugara pamwe imba idikwe inotoshandirwa kuti itwese mubikwe uyu ndobakuudza sokutaura kuri kuita munin'ina wake baba mukuru pano taakufa nenzara kana kuti murume wangu taakufa nenzara iwe nomuromo wako ukationa kudi handina kudaro ini ndochengeta mwana wangu inini handina mwana wangu pandisingamupe mari each and every month nomupa mari mwana wangu kuti ndozvaitaurwa nasisi vanhu vainyepo vachitaura side ravo but kuti isusu wewe uyu siyana navo nokuti makawirirana nyinyi kuti kufa kwake kana kuona chinomwana iwo haunei nazvo mambo wangu munotaura kuti mukadzi uyo akachekwa nechikomba ari kumba munotaura kuti hazvinei vanhu kwazvomwe kwete kuti kubvuma inini handina kubvuma mambo dare handitika ndo rakataura kuti ngaagare pazvomuya handitika nevana chengeta vana makabvunzwa muno mukunzi unokwanisa here kuti chiri mwana mudiki iwe akati hongu ndinokwanisa nhasi aenda South Africa animaona nhasi aenda South Africa paenda South Africa akafira kuSouth Africa zvinofamba sei nyaya ichibva munare muno muzomu nemukadzi vangu vari paseparashini vakaramba mukushayana kwezvinhu mukadzi akapuwa stage yeparuzevha yemazvomuya iye akatora stage yekutaunza ndozvakaitika saka uyu mukadzi uzvokuti akasiya zvinhu zvake muimba yakaya akapuwa nedare kuti agare mazvomuya nyange zvakaparara imomo yedhi akasiya zvinhu zvake mumba imomo siya zvipararire imomo hapana ishu yekuti angakwirira amai vadare rokuti zoninga vaya vatore zvinhu zvavo iwe stendi yacho ndiyako bhoza wakaitiwa nedare iwe wakatora ipi chipe kutaunza zvadaro futi ka hakuna anoziva kuti achatanga kufa ndiyani iye uya ari mazvamuyotikanazotakapofa futi murumo ari kuSouth Africa asisana saka ari kusautika akazambutsikawo munhu dzimwani saka ari kuSouth Africa ari kushandira mhuri yake yaakasiya mazvomuya kana azofa imomo baba vake namai vachozoti manoda akachenerwa kudarika vamamobushu vanomuviga mwana wozvipera haikona kutya kuzofa munhu adhadzi unogona kuva wakafikirwa mukana akafa mwari ndianoziva iwo chinyarara usatongese uyu vanotouya kusi kumusha kuno kuti vagona kumusha kwavo kana kuva panepuya vanodzoka vachinga mhuri yavo yavakasiya vazvomuya murizi wacho akanesana neumurume abva ari kuSouth Africa ari kufema ari kudya anodiya anofanira kuya kuzotora mbatya dzake otaura kuti kweka kudati takaenza itai zvakati zvakati iwo murume kuHarare ine mukadzi nevana anobazvomuya ouya apinda pake nai mambo wangu inini panipani panisiri kunzwisiseni pamweni ndini singazivi chishona ini tiri kuti munhu uyu kwao hongu makamupa stendi kuti agare mazvomuya musha meni mekwazvomuya muri kureva kuti mukadzi uyu anokwanisa kuuya oudza mumwe murume otanga kuti vana ari pambapa ko kuSouth Africa mukumubvumira kuti aiseia kuSouth Africa mukumubvumira sei akafira ari kuSouth Africa nyaya inondinetsa mangwana hongu changamira nyaya iripo ndekuti munhu akatotadza kudhara ato kuSouth Africa zvakazowanika before property iri mukati umo wanana atezvara inini hazisina mombe dzekupa nana atezvara ndinoomesehwa nana atezvara nazvo uyu akafanana property yavo ndiye anoitora kana atiswa chivasipo uyu achaudza baba vake baba ndo nyaya iri kuno ndokuti ava ndo mukadzi wacho kauti uyu ndo mukadzi wacho kana warambana nemukadzi akandoita boyfriend yake asiri mushameni haisi mhosva uzi varambana
atendero kuti auye naye papi pamusha penyu nepakuchengeta vana. Nemhaka yei pari pamba pake. Hani mamupe? Mamupa musha chikomba chinegere kuya. Mamupa kamusha wacho chikomba chinegere kuya chita musha vachino. Kuyana babako. Yo notezera ndi. Tukutora naso endo utaura tezera kuti mwana wewe akandodare ngagare mudabida akene kusakutari veritore zvinhu zvomwana wewe usiye munhu uyezve futi pamusaremba iwo uyu kawo pakagara mukadzi wake ndepake. Saka ngatore murume aise ipapo kamukumurambire kuti atore murume aise ipapo. Pamurume ndo pamuti azviite. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pamurume ndo pamuti azviite. Pakuenda kuSouth Africa moti zvinoita. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ngatore murume aise kana pari pake. Pari kuchinjwa sei? Tora murume aise pamba baite mhuri nemurume. Uyu ngaenda nokwiri atori atezera vake. Mwana wenyu akangazi nomambo ngaagare muno achengeta vanhu. Akaenda kuSouth Africa. Uye mutori mudziwe mwana nomwana wenyu. Still muchandipindura the same muchiti anotora sei iye baba pake paakapuwa. So the same kandi kutendera panzvimbo 1 iso. Kutendera panzvimbo 1. Kwete kuti achitambudzika pamushaba imusana kana sata chivanhu. Mukachengeta ingozi kai kuenda uko. Ingozi kumushamedi. Ingozi kumushamedi. Hakuna imba kutauni kune stand isina kuvakwa. Wakambomira. Kutaura zviripo. Zvokuti stand kana kuti chii ndopatangira mushaka kuti stand. Ndizvozvo. Ati mushaka tangira pa kuti stand. Unotanga munzi step by step. Ini ndicho ndakatopa decision. Iwa unewazotoka batsirika. Decision iye unopa. Unozaza zvireda. Leo unozvibona. Leo ita unozvibona. Katekuziva kuti iwo haugoneka. Ngoya kwatiri. Saka sida kubatsira kuti mtemo unofamba sei. Andizvo pakagovaniswa zvinhu wakazvitambidza. Dai waiziva mutemo dai wakaenda kumberi. Wakadii kuenda kumberi yezvo zvakaona kuti musha wako wapuwa nini? Wapuwa munhu. Wakadii kuenda kumberi yezvo mutemo unoziva stera. Aiziva chishona temo kuti mukadzi haagari sito pamusha pangu. Akachuza kugara pamwe pake akaendesa mukadzi. Hapana yedzoka futi ishi yoyo same because uku stand uku hakuna imba vana vangu inini ka chakapa kuti ndidaro inini inyaya yekuti vana taiti achengete vana ari pamba ipapo hani maona uku haku stand uku haina kuvakwa uku stand vana havagari pastand pasina kuvakwa vana vakagari pastand pasina kuvakwa une chikamu here chaukawirira nemudzimai wako kuti kana ukagara pamusha wakuonekari ndichazenge ndichikupa zvakadai zvakadai zvinokuraramisa basa wena. Nyaya iripo ndeyekuchengeta vana. Ndeyekuchengeta vana kuti kuchengeta mukadzi. Indochengeta vana kuti mukadzi. Ndopa ndiri kuti ini kana mimi muchiti kwenda kwakaita kuSouth Africa zvina problem ka. Ndiri kuti ngatiunza murume awise ipapa muri kuti zvifanane ka. Bosi pamba pake. Muri kurambira kuti murume auye ka. Indozva ndangoita move on ngatigara kuvillage kwazvomwe. Zvakafanana muchanditengeredza futi zvamuri kuita atezva mba mupedza nyaya. Pamusoro I'm sure mese vauya wazona wawirire saka nyaya ino attract vanhu vakawanda. Anyway, mutemo uyu une mashandisirwo awo. Ndangauya kuti uite witness but judgment matino tatisungaye mutezvara vake wevanoudza nyaya kuti mutongo wakaitirwa mwana wavo because mutongo wakaiswa kare akapuhwa musha uyo kumusha mukadzi wake iye akati anoda musha wokutaundi uye haasisina basa nezvokuti mukadzi uye achafa here kana kuti achadii haana basa navo kuti vabereki vacho vakutozviziva kuti mwana wavo akasiiwa musha pamuzevha kwazvomuya
iwe dzokera mazi judgment yatora na varume ndera chakuita zomuya munopa judgment yamunomupa imweni inoramba yakasitendeseswa vasunga riona atezva kana toroti mwana wangu wakuda mumusha achiuya musha kwavo vakunani kana akatofa ikoko zirumi kumaoko mani judgment nyorai majudgment mairi ekutanga neichisindira zvataura munhu nhasi aine nazvo naatezva yapera mwana anani amai mwana agara naamai naamai vake amwene amai nini vavamukuru vari kufamba amai pandapesa kuvaona vanga vakufamba vachitina ndakarara vachitina ndakarara kwakanaka ndikukumbira kuna bamukuru vasaite zvavanoda neni ndiri mukadzi wemunhu havafaniri kungopinda mba mangu zvavada kuita neni vachiita ngavaende kuna ana tezvara inini ngavasane neni vanondataura uyu aine nawo kunani atezvara ndozvakabuda ini mwana wenyu akapuwa musha mangu pandinokuona kuti mwana uyu aendawo svika une due respect because makakuwana zvo uyu ane musha wake wakapuwa kuru handiti abuda maindu yachiri moko menyu nokuti ari kuda hanzvadzi yako futi ipapo is very complicated issue yako nokuti hanzvadzi yako yakatsvagira munhu musha saka enda kuna atezvara uchiziva kuti majudgment ese ayakani ari kuti mwana uyu ari musha menyu ane musha wake apedza kaita pamusoro changamiri matauro amaita akanaka chose asi iri iriva arisiriva chiteerera iriva iriva sei wanzekwa endonopesa nyaya kwatezera kwanatezera kwacho zisemu ndonyaya imwe chete iyoyo zazisemu kwanatezera kwacho anongoti ane hanzvadzi yake kakaenda akatorwa nehanzvadzi yake akaenda azomuya ini ndindakaroora kwana ava ndindakaroora vana vava hanzvadzi yangu yakatora munhu haina kuroora ikoko haizikamwe zvachose mhosva yandikubatwa naye kwana natezva ndikuti hanzvadzi yako inotora munhu makarambana nemunhu utora nemunhu chene kusouth africa unoiti iriva rakatewe zomuya mauya kwandiri mudaatiteurai majudgments mairi handiti endai muchiziva mukadzi wenyu takamupa musha munyika menyu makasitora imi handizvozvo saka izvo zvinopauzikanwa asi endai munoudza situation yapo ikubuda pajudgment mwana akaita sei akaenda kusouth africa uyu musamutongese auya as a witness munzwa nyaya dasisi vake chete wazvinzwa mwanangu usazoti mambo wakudaidza kuti wakutonga kuti uite witness ndozviripo venji rakuenda kuti alright mazviita ndozviripo chete anotora majudgment mairi mangwana sabu advise yemwana ndataura ndo zvamunoita chete akuenda sabu ngaasaende wega watezva kwaanoenda uneteka matoona kuti haakwanisi kuenda atizvo ndakatotaura navo kudhara vakatotaura navo kudhara vakatotaura vakatoti ane hanzvadzi yako inini ndikuziva kuti ane hanzvadzi yako mwana iyi zvatopera isati iriva irakatewa dzimito dzatezva ndinadzo pano idzi ndinadzo idzi maudhi atezva musikana teerera mambo achitaura masi mukateenzana hana mugiramu kuno mwana wakutodzana umwe achita sei saka izvozvo mukashaya chete umwe anogona is a good listener umwe anogona kutonga saka titotite izvozvo endai uko unosaina witness zomuya uya utore majudgment usataende mangwana chete advice yabva mundari ndo yakanaka usaite yako yefoni yakaipa saka apa ndakuchenda kuna atezvara iwo haunzwerera I'm repeating the same mhinduro yangu imwe chete chifi kuna atezvara kwacho imwe chete wapedza vatenda kupa judgment uwo waitokubatsira ipapo unokuti akakudza nhasi unogona kukangana wabatsirika Baba,
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani.